inoti mbudzi dzemasungiro, mombe dzedanga 6, mombe yeumai rusambo 2000, uye ubude pachena kuti uchiri kuda mwanasikana wangu here. Paita nyambirika. Paita nyambi. Batanga inefu. Yatezala ndefuma. Awa tilango kutenda ino ku chuzoda rere dino kwa Nyachuru. Ndiri kungokukumbireyo kuti mutitaurirawo nawo yenyu nemukosha wenyu watiri kupona akagara pasi tipirewo tinzwe nyaya. Musoro imambo. Musoro imambo. Pamusoro ivamwe visvidari. Nyaya yangu yakamira kudai so. Murume akagara paakwanya rushowa kumba pangu. Akatora mwanasikana wangu ari musikana. Vaenda zvavo kumba kwavo nogara. Mwana abva aita pamiri, abva unosungira. Kubva ipapo kukwasha haana kuzouya. Izvozvi mwana atova nevana 2 asina chabuda. Todzokera pakaona kukwasha andipita nzwaizwa nyaya yataurwa natezvarakwei ndoda kuti umbondi kuzviudza kuti panzvaaasiraaatizvarakwaaaaatizokunyepera nyaya yataura apa ichokwadi here kana kuti kwete vari kukunyepera hungu here kana kwete uye hunguka aiwa tinotenda nekugamuchira pamunyaya saka saka imbotitauriro kuti tinzwe chikonzero nei ukatora mwana wenyu waenda naye ukatoita hanzi vana vaviri ukatadzawo kurangariro kuti ndina atezvara chakukonesa kuti ufungewo kuti kuna atezvara chii imbotitaura tinzwe pamusoro weda chinoitika ndechekuti basa randinoshanda racho handikwanisi kuwana mari yakakwana kwanza wana mari mbichana mabasa rinoshanda ine ndiri mukorokozi une makore mangani une mwana wava tine 5 years saka pa 5 years ngaponichikorokozi apanokana pauri kumboedza kundoiswinyo tumari tushoma wotikokuti unogona kuti ndeni ngorangarirawo atezvara chinoitika ndechekudai inini ndine dzimwe nyaya dzinongoimisa kuti ndinobhadhira pfuma nyaya dzinokutasisa kuti mubhadhire pfuma titaure tinzwe nhangu dzacho atezvarangarinzwawo dzimwe dzacho ndikwanisa kugadziswa kunana tete dzimwe dzacho nyaya dzimwe nyaya dzatinonetsana mubameri dzatinokwanisa kuwana mukadzi wangu aine mhosva ndodinotarisa kuti ndibhadhire pfuma nguva zhinji ane mhosva iyi regai tifambe nenyaya potai kuchiteerera kumugana achitaura ari kutaura iye kuti haakwanisi kuwana pfuma asi anogona kuwana mbichana apa ari kutaura kuti pfuma yake kuti aibhadhare ari kutadza kuti aibhadhare pamusaka pezvekutonazi maranani but tiri kutadza kuti abhadhare because haadzimai vacho hatidizvo mumwe pokutanga ati ndinokwanisa kuti ndibhadhare bichana kureva kuti kushaya nokuti ari kuti basa ratinoita hatiti apa ari kuti kechipiri ari kuti handisi kuda kuti tibhadhare pamusaka pezvine kureva kuti maranai zviri kuitwa naadzimai taakuda kuedza kuti tifunge manje kuti baba shoko rawambopinda rekuti mwana wangu hadzine nyaya yekugarisana zvakanaka adzimai vangu vari kupinda vari pane gavauye pano zviri kuitwa naamai ava ndo zviri kutadza kuti ubhadhara
hatiji kurukwa nyaya iripo pana amai tisita kushedza ava vari muimba okay mugere mutere kumba batsiri asina utori kumba kwana mama okwana amai ndokwauri okumba kwana amai wakaenda sei wakadzingwa here nababa vaida kutenga vaiti musha yanga yauya ndekuti toda kungonzwa chips nondobika machips ndati ndinofana kumenyera mapotatoes ndobva vachibika kanzaaora itiwo ena ini ndozotera kuti vane mota ndozotera ndanokwira rori nevakadzi vabi angu ground pataenda kubhora ndasvika kuita kuna bhora ndakasvika vaveko kudhara ndoti kumasvika nguva zvanzokuna nemoti yakanonetsekere vari muground ndati akubhowe ndende kune vamwe vangu ndaenda kwakune vamwe vangu vana kutamba bhora baba half time zvanzikuiwa kutamba bhora saka inini soka handigoni kutamba bhora soka asi ndaida kungoona bhora kutotamba netball kanzi wow vakabuda pavaenda vaenda kune makochi zvanzi mukadzi wangu atambe bhora here loti ada kuona achitamba bhora saa mukadzi wako enda atambe bhora enda amwana zuva raakamboya kusesheni kutamba bhora zvanzi kwese yabuda kumbaita nzini ndikuyazvitamba bhora ndati bashemena utadza kunge ndati ndikunoonawo bhora nevamwe vangu inanditambe soke ndikunoona bhora zvanzi sakoyazoitei ndatingoendanyatsokukumbira vanhu kuti nii ndode kukumbira kuenda kuground unoonawo bhora kune vanhu saka iwo kunokunegoshuyazoitei alright amai tapadzwa zvida haisiri kudarira tinaro asi toda kunzwa kuti here zviri kungokonzera kuti muite zvinhu zvakafanira sei kana takatarisa patikuona kuti murume wako anokuchengera anokuchengera kuchengera vamwe anoti rudo anokuchengera kuchengera kuti ukuona kuti rudo zvine iwewe uzosvikawo pakumaisa odo zvazvauyawo sezvo munhu akatsvinda kudai hatingambofungira kuti ungaite izvo inyaya iyo yekubhora inyaya yekuti pane madhezi avakamboenda kwamai vavo vachiti vauda kumbonoona mai vavo ini nandiri kubasa madhezi ndakazovaterawo ndapedza basa vandachinjana navo foni vandatora foni yangu vandavapa yangu foni vandatora yavo foni sandadzokera kubasa pane mafotos andakaona mufoni nemavhidiyo vachiratidza kuti vane zvanga vachiita vari kumba kwavo vane mangurumangwai saka kubva ipapo ndandangofungira zvandakaona mufoni saka iwewe ndo zvakonzera kuti pfuma hauchabvisa nekuti une zvawataura kuti zvandinoona zvinotadzwa namai ndizvozvo aiwa siri kuti inini basa kufutira ndoshandawo mari yacho aiwa ibva kumarira iwewe hatiti uko hatiri kuzoona kuti unotorire motikari yawakamhanyisa kuenda uko wainge wakaenda naadzimai mushe kubhora hatiti asi adzimai vasienda zvekuchingachika iwo wana wagarira kuti unotoa kutamba bhora here hatiti wapedza ikoko adzimai vachada kudzoka dai watika adzimai hatichidzokerera stiri wakadzoka wega adzimai vachisareko waenda kunoona une zvinhu zvauri kuronda pana adzimai vavo hatiti une zvinhu zvauri kuronda pana adzimai saka iwo zvinhu zvauri kuronda pana adzimai vavo hazvisiri izvo zvakwirirwa zvazvo hatisiyo nyaya yatiri kutonga iyo inotongwa adzimai avakwira nhare kwauri nhasi vari kumba kwavo vachagara nguva yakareba sei vari kumba hatiti haisi kuzika iwo mukadzi wako unofanira kumutora auye kumba
kana unomuda ere mukadzi? Yeah. Unomuda nokuti tiri kuzoona kumuchengeta haudi kuti aite zvinhu zvisina basa, ndiri kuratidza kuti unomuda atiti. Saka isusu kana mukadzi wako achimuda anozoita muri kuona tezvara kuzokwira dare vaona kuti wakaona madzitezvara anokwira dare repfuma vaona kuti kumba uko hakuna kudi hakuna kugara zvakanaka ndinozviruza izvi ati pfuma yangu ndei pane vanaka hati muri kuona pfuma yangu ndeida kunokwasha. Saka dare rakwirwa pano ratiri kutonga nezvaro nderepfuma iri kudiwa naatezvara. Rubaza atezvara mukwasha ndiye listi renyu ramuri kuda repfuma ngari atiti matipinza pakati akambobvisa chiini kakachinyorai pepa rakadai so ramutinyorerei yanga inyorwa pakanyorwa panzi pari kudiwa chi kudiwa mbudzi dzemasungiro dzinotaurwa kuti ingani, mombe dzedanga 6, mombe yeumai nerusambo 2000 uye nai munhu kana achiroorwa ini ndinozviziva hamene kuti panodzi rusambo iri kwese hatidyiwo here yezvituru dare ragara kabva tinowe zvituru boye zvituru haichataurwa matekenya ndevo hadzichataurwa aiwa hatichada pfuma inonyorwa kunge zvakare zvakuti afana social media tinoda pfuma inyatotsetsenurwa baba uyu mukwasha wenyu izvozvi chitarisai mwana wenyu mwana uyu agere apa agere kumba uko ai hazvisirizvo atete ngavadzokere nemwana uyu kumba uko nyaya dzana atetedzi dzinogadzisa nyaya yevanhu avavira murume uyu ada mukadzi wake asi wewe chenjera usabate mabhodhoro uchida kutema munhu mhosva unoenda mukadzi muudze chokwadi zvauri kuda iwezo muchitsiurana mune zvakanaka mwana uyu ngaadzokere kumba kumurume wake. Baba mukusumudza ruoko panhau muri chii tezvara orit tezvara ayo tezvara uyaika pana baba we uri tezvara mune zvakuda kutaura mambo ndinoda kuti nditaurire pamusoro pevavira kuti pamaziro andovaita mereji yavo hazvigone kuti vagone kugara vese turu nemaziro nemaonera zvinoita isusu kusvika tazosvika panapa nhasi. imi muri kutaura mashoko ekuti ava hatichagona kuti vagare vese uda kurambanisa vanhu hatisi kuda kurambanisa vanhu chaita kuti tizosvika kunouka uko ndofunga kana kuti dai ndakatopondwa nemukwasha ainga akapondwa nemukwasha ini mukwasha ari kuataka iri futi waatakadzi hongu ari kurwisa mese hongu saka toti imi muri kurwiswa nenyaya yei nawe kaitika ndekuti vaviri ava vanonetsa vanogara vachinetsana hapaperi zvinhu vasina kunetsana uya auya kumba pamwe aenda kumba kwababa uya auya aenda kumba kwababa saka ndinoenda kwatsano wangu nditsano vakadzi ava kana tichigara navo havatigoneri but zvinoda kushandisa chipfungwa dzemurume handiti baba ndione mhuri handiti zvinhu zvacho nai unokwanisa kupapazana nayo kuti mhuri yako inoda zvii handiti panetsa hama dzetiripo unokwanisa kutsanangura handiti nakutoti kana ichigadzirisa kana uyu ane problem tomugadzirisa zvakaramba utsanobva kuti auraiti apangopera 2-3 days panetsana svika abva azochiti tsano ndakaona mavhidhiyo ndakaona mafoto kati tsano nyaya yenyu ndainzwa asi
ndinyaya yekuti ndekuti muri kugara mese isi kuti kana makagara mumba rudo rutotsva handisika but kuratidza kuti iwo dzeka kana mumba hamusi kugarisana vanzi ndavati saka imi muri kufunga sei zvakanzi ini tsano mukadzi wamuti nomuda kana mukadzi muchimuda chigereka zvakanaka handisi iwo kana wati iwo mukadzi wauchamuda musii handisi umbaenda zvachiwezi kana enda kwamai yako odi umuteeresa hatina chaduda kwauri ndini ndiri kutaura kudaro ndobva garigari mukadzi aye ndobva ateera handisi ndobva nhau iripoedzwa hatingagoni kuteerera mamiroro dzenhau yavo dzimwe nyaya dzauri kubatanidza naatete dzatatasira naatete vanhu vanodetsana mumba atiti iye uyo haafaniri kuti pasvondo mwana mukadzi aenda kumba pasvondo mukadzi aenda kumba kana usati mukadzi unofa upa nhau yatiri kuda panapapa inyaya yepfuma ndizvozvo imate zvaraimira nyorai listi repfuma yenyu pasa kuti pepepa endai munonyatsonyora ivi nyorai listi imimira remukwasha tozokushedzai kuti mupinda munyorai mubudai pazvinea idzi dzavo dzokugadzisa imwe dare rimwe dare rakazvimirira ivi rokuti mukadzi kana achinge achiona kuti aomerwa nomurume ndiye anouya kutaura murume uya undipedzere kudai nokuti kugarisana kwatiri kuita newe hakurisi kundiitira zvakanaka endai munonyora panza ndize kwasha chimbogara akakuwa pasa tokushedza For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.